nikashahira hapa ngoruwana watopinda mawaiti baba. Ndoguridi racho kai ndizvo zvandiri kuona. Mira ndikuta kubisa pakunyatsotadzo kuona ka rilaki iri iri rinenge raki para pakatoyaya varanga tachimwe napinda apana para kutoone kwezwa kuita mari ka ufana kuone kana vakawata ka hei ndichowera hei ndichowera shawa ndichowera mwana ndachigwira wera chakabatana ndinofa zvangu nevari namwese tsve namotombonoifushira kumakuva iri ipenyu because apa kashokeji apa but ikasvika kudhuze nekoko ndosvika padhende ndotengesa zvese zvandinazvo vana notenga zvinyowani chingotochitengesa chete nobva ndatenga zvinyowani. Aiwa apa ndapinda ndikaota chichoka because akomana apa mwari wapindira apa nozidziva ipika wiri apa imbofa ikatipa futa aichida kuti ndacho padheni para kundiona chinoita nacho padheni padheni se Subscribe to our YouTube channel to see more videos.